baba vako kana vakafa munino vangoti baba asi vakavati hamusi baba muri bamunini mukuru dai mambo garwa neni nevanogona seitika here zvakanga zvisipo nekuti Abrahama akati zvakapfuura. Saka ichitaura kuti izwi parinouya rwekairo vakomana mutauro uri kuti pavanouya ivavo vanoti tisakatumwa naAbrahama tisakatuma Johani isi patovaprofita vanouya kumasowe vachikumira nhombo tinovapa tivataurire munobva kupi asi chikuru rudo vakomana izozivai kudzoba namai nokadzirai kumabhaziva izvozvi munhu wese wati inini baba chandokumira ndisashore kwandakaberekwa nekwandakabva kana kubata hana yako kaizvozvi toda kutaura muteuro asi muteuro paunotaurwa ndaona pana achatsamwa asi kana watsamwa ngazvitarisana nemi mukuru nekuti isadhina kutumwa izvozvi. Baba Abrahama naIsaka naYakobe ndiye makati manyopera vanhu vakomana havari kuda kurarama. Baba vanhu ava havana chavanoziva, vakuru vavo ndivo vakaromba, ivo havana chavaizoziva ndo zviripo. Tinotenda, tinokumbira kumabhironezo semanongedzera vakaita kwanongedzera tenzi wekumabhironezo vape ivo mhuri yavo irarama chatoramba kuromba dalfroch evangeli kwausi wawa here madzibaba wawa asi izwi zvarinotaura rinogona kudzokorora izwi zvarataura pavarume vese vataurwa apa ndina anonzi John asi John hondaona anobva kwamurehwa John akamboita mudumbu asi John zvakaita mudumbu akamboita muzose munhu akadona but zvakanodona akanzise pari patenga tsiri pari ndaniflochivachii musanodarisane handautarisanai ini vanhu vanotarisana ndakazvivenga ndotoguma wanai nekuti $20 yakaiswa apo zvokadziwa kwamagovana apo nhango tiri 5 tofanira kuzotosheyana nhango takapotsa tozoti pane remenda tozoti vakomana inobatsira tofanira kutsvaga vanotambura vakomana tese tinowana isu Mwari anoziva kuti anofanira kudonha nekuti zviriko vaifana kufa vakanga variko. Ameni and ameni. Yeshua hanzi munda weIdheni. Hanzi pakauya ropa revanhu. Vanhu vaMwari handiti kuti uzoziva kuti Mwari ariko handiti chamonzi pastani inini muroyiwa. Alright. Very intelligent muroyiwa. Bringing to you kana muda nhamba nompai the very intelligent muroyiwa jena gudu handiyere tsoko ndiyera gudu mahomo ndisaka ndadonha kana ndaida kuitaura zvekunyeba kuti ndiyera tsoko njera gudu masusi ndinawo jena wape munhu mahara jena varipo. Chinhu chatinotaura pakunamata chinonzi rudo chii kuti unzi une rudo vakomana rudo wakanzi naiba unoziva rudo chii inini uyu akatondisha ndokumbirawo kana dola munhu waMwari kana ndisina ndiregero handina ndakarefutseka handina rudo kutenda chinhu chekutanga kanazoti unonamata wakatadza kuisa chinhu chinonzi rudo haunamati uri kuvavarira kunyepa uri murwendo rwekunyeba rwuya rwatoti hanzi havasi vose vanoti Mwari vachaziva rwendo rwekudenga nekuti iwewo ukaziva kuti uyu ndewangu handiti baba ava nhango vane 10,000 ndine $1 rai vakandokumbirawo $1 ndinaro ndovapa asi vari kungozvipa mhosva kuna John Emmanuel nekuti muchinjiko pawakauya kanzi hanzi zviteurire
urege kutenderera nekuti iwewe une vakakutarisa. Isu hazitomhura kutariswa izvi. Vanhu vaMwari mungaone sepikicha zvichigoita sekunge munhu akasvibawo muri kuona, asi zuva rekubatwa richauya. Parinouya mune muchiti zvakanga zviriko. Kwakanga kuna Emmanuel techiti anga asiko, kwakanga kuna Isaka akanga asipo, asi zvinhu zvamunotoziva. Ameni. Nekuti chinhu chinokuchengeta baba, ukatadza kuzoti wabva kupi, uchienda kupi, iwe kuti urarame, chinokutoraramisa chii? Kana usina kupfugama makuseni mambakwedza zuva richibuda richinopenderwa, wopfugama, ndinomutendai Johani, ndinomutendai Jerusalema, ndinomutendai Mwari, ima ndiburitsira zuva kuti rireko ndigone kushanda munhu yangu matatariwa. Ewe kana uri munhu pachako wega, zvizive wakaona John waona iwe, wakaona Peter waona wewe. Peter akakubira usamuzoti uri mbavha yapavana chikota Peter uri wangu iwewe. Wazokoti Peter pane zvandiri kunzwa mumwoyo mangu kuti Peter daitanamata, nekuti iwe Peter pane dhimoni randaona mumwoyo mako rinokubata. Wazopita kuti hazvichikwa ndakakutorerai. Unenge wamudza chi zviri muchihwandi wawandi unoba. Ndakamba neni mukoma vakati iwe unoba toita nere baba. Bavha baba haipeka nzunoba. Bavha redzizi mozoichiri chinoitika baba nini. Hakuna munhu asingabe. Ine munotoba chegumi baba chekanzi mapiwa $20. Yechegumi nogona $5. Kumba kuba. Hati zvitaure dateti kuba. Handiti. Asi munhu kana watuma nababa chinkwete sezvachinoti hapana siri mbavha, wakatopiwa ini ndakapiwa $100 ndonzi goverema 10 pavanhu 8. Ndino vanhu vambodzwa shoko riri kuvabata nekuti vanhu vari kuda kutonzwa nekuti baba vataura shoko, but shoko iri riri kuda kutohwikwa nekuti vamwangoza tonyatsohwisisa, asi rinobatsira kuti vanhu vatendeuke.